ya tazovabata manje. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndokana ndakataura ndakati pese panonetsana vanhu pane nyaya dzinotanga kubudikira. Iko zvinezvi pakunetsana kuri kuita varume ivavava tabva taona vanhu vakapiwa basa rekuti vadhile naGeza, kana kuti isusu tikanzwa kunzi nyaya dzekunzi Geza akazoitwa sei afterwards taakutanga kutarisa zvinhu zvakawanda kuti Geza akasvika pakufa. Mafiro akaita Geza ndiwo here? Zvakafamba sei? Saka tichiti pese panonetsana vanhu tinenge takateerera nzeve kudai so tichinzwa mapoints achitaurwa. Panapa paita nyaya iri kubuditswa naRutendo and let's hope ndichakwanisa kuzvibudikira pascreen kuti mukwanise kunge muchiona. Right, vanga vari pakati pekunetsana pachitaurwa zvakasiyana siyana kusvika uyo azonetsana naKudza MTC akati, Kudzi, did you know that to deal with Geza, this is what Kuda gave me? How much have you gotten? Ndo shoko rabuda kuna Rutendo Matinyarara. Inini ndabva ndatoti finish. Tanga tichitsvaga kuda kuziva kuti munhu akanourayisa Geza ndiani. Nekuti izvezvi nhasi kwabuda uchiti wakadhila naGeza, wakapuwa mazimari ese ayakudhila naGeza. Tinotanga kubvunza zvakawanda isusu kuti chinonzi kudhila nemunhu chii. Saka kureva kuti Kuda Tagwirei ndiye anga ari kubhadhira mari. Tikatarisa 75% yema messages aGeza, he was against Kuda Tagwirei. He was against Kuda's business. He was against Kuda's whatever chinechekuita naKuda. Tabva kunzwa imwe nyaya futi pachitaurwa pachinzoni Kuda iye anga ataura kuti zvoni iwo chimbomira kuningirira nyaya dzema sanctions zimboita dzite slow down usabhanya mberi so that companies anyatso struggle kuti iye akwanise kufamba achitenga. Ende mudhara Geza anga atora nyaya achiti iwewe wakatora companies chaiwo kusvika companies emasoja. Saka muri kuona kuti nyaya dzacho dzinozongopedzisira dzakudzoka kumunhu one at the end of the day. Saka panapa toti kudii uyu akabhadhara munhu mari kuti aende kunodhila naGeza. The way akazodhila naye isusu hatisi kuziva kuti kudhila rudzii, because mari yese yakadai so iyi, to be very honest with you, aumbofa wakapiwa mazimari aya kuti udhile mamwe madhiliro akadhakwa. Aumbofa wakabhadharwa mazimari ese aya kuti ungoti ndoda kungoti achipedza kurekodha video ndomurekodhera video. Hakuna zvakadaro, hakuna munhu akambopiwa mari yakawanda kudai so kuti anzi ari kurekodhera munhu video. Never. Mamillions atiri kutaura nezvawo apa. So uyu mukomana ada kuchenjererwa. Pamuchazonzwirana Tsitsi Mega, nzwiranai Mega, inini I am not going to be part of that nonsense, because ndatochaja munhu atotaura ega vakutanga kufumurana one by one. Vanga vafunga kuti vari pakushotisana, but iyi nyaya iyi kai yakuda kuti ichiongororwa. I understand kuti even the family of Geza chero ikada kuti toda kuenda tinotaura kuti iwo wakapuwa mari, can you explain kuti yangerei kuti uite sei naGeza wacho kuzodidididi. Hapana vanhu vanokwanisa kuita chine musoro, especially kuZimbabwe, vanokwanisa kupindira nyaya yacho vakati even kwaitoenda even bakamba kwata kuti Geza this vanongokuignore, havakutore serious at the end of the day, because ivo vanga vane imwe treatment yavanga vari kumupa. But mudhara Geza mafiro akaita akazofa sei ndo zvimwe zvezvinhu zvinoda kuongororwa. But tisati tasvika kwese ikoko, tisati tataura dzese idzodzo, tisati taonesana zvakawanda zvese, regedzai timbopinda tionesane kuti vakomana muri kuzvifambisa sei ende vanhuwo vari kutiwo kudii. Vamwe vari kuona nyaya yacho nekuti dzimwe dzacho hadzidi kunyanya kumhanyisana stereki. Umwe ari kuti so all your work is about money, you attack for money, you defend for money, so where is your constance? You can't be trusted with any leadership role. Of course, this guy akagara taura vakomana, don't waste your time thinking kuti this guy achada leadership. No. Akagara totaura kuti inini I'm not a politician, namuno ndakambokumbira post and ndakumboya nemanufacto yangu ndikaverenga ndikati tichaita izvi, tichazodai, tichagonerana zvakadai so please don't waste your time muchiswera muchitaura nyaya idzo dzekuzonzi leadership role what. Kune vamwe vanhu vanoshandira kuti vazopuwa vazowana ma-leadership roles. These guys they are in it for money and we should know that. But isusu teida kuziva kuti mari yese iyoyo inenge yabhadharwa kuti unyatsodhila nemunhu chirudzi. I think ipapo munokwanisa kubatsirikana. Right, umwe ari kuti varume mimi hunhu hamuna makarasa kupi.
inganaka here nyika kana tine vanhu vanobhadharwa just to neutralize the voices of reason? The mess situation that Zimbabwe is currently in haitode kuudzwa zvinongooneka zvega kuti nyika hapasisina. Musadaro munogona kuzochema chaiko. Ndo mamwe mashoko ari kubudawo kune mumwe munhu ari kuti aiwa munogona kungochema, but inini ndine imwe nyaya iri panapa iri kundibata bata ende iri kutotaurwa iri confirmwa this guy. This guy is a South African guy. Ari kuti, how did you deal with Geza since Geza is a dead man? Did you succeed in your mission and was it worth it? Ndo question inofana kubvunzwa nemunhu wese ane brain dzinoshanda. Ndosati kuti pese panotaurwa nyaya paya ndechekutanga ndobva ndatenda kune vamwe vanhu kuti vakaona pari kunetsana kana vanhu mwandosenda kana link or something wakazoona iri zvikuita nananhingi chero dzimwe dzacho ndadziona, nekuti isusu tikasvika tikatarisa nyaya tine manzwire atinozviita tobva tatotarisa toona kuti alright apa paita mupengo apa umupengo lizwe, asi uyu mupengo uyu wakanakira chinhu 1 uri kufumura vanhu vanga vachiita zvinhu vachifunga kuti vakanyarara, right? Umwe ari kuti so basically you are admitting that you were hired to fight Geza, the only person who was bold enough to fight the 23rd shit whilst it was still a slogan. Why were you fighting Geza? What changed now that you want to fight in Geza's corner? Kumanaka. Unosvika pakupererwa. This is the reason why our SDA church teaches its members to avoid being actively involved in politics. Chiona imanje KT akungofumurwa pajekerere. Zvimachechi zvingati mbonyarara inangu panotaura nyaya dzepolitics ukapinza chechi yako inozobatanidzirwa and you not like it. Honestly speaking, chechi zvimachechi itai zvenyaya dzekudenga, nyaya dzepolitics ukapinda iso hatina chinoningirikina chekuti tinokwanisa kukusiya wakadaro, hatitombokusekerere munhu zvakatongodaro. This guy is even confirming kuti akapiwa basi mari yese kuti adile naGeza. How did you deal with Geza? How? Toda kuziva Geza is now a dead man. Zimbabweans are really suffering. We have been for a long time. We have millions living in other nations trying to manage things, but it's not being easy. Pakadaro, then you hear someone saying sorry to the same people who are responsible for putting us in this mess. Then you wonder, you know, UK, USA, China, etc. If people with money never will see them behaving this way. Zoit kwa Zimbabwe chete is resadly munhu wemu Zimbabwe akaita mari asisina olo hanya nevamwe. I don't think ini kuti vanhu ava vane dzinokakata musoro. Umwe kuti ndo celebrity enyuka ya kungoti now everyone in Zimbabwe is all about money. Sadly ndo life yako these days since USA parakabuda zvekuti pane munhu ane mari ane basa neane nhamo. Forget maybe God alone might do something but not vanhu ava. No ways. Vakomana vachari kuita zvavanoda kana vakomana mari ine chitema zvechokwadi chese. Be careful where it takes you one day and what you find there. Mari iyi ichaitawo musi wainoramba kuti I'm okay as I'm because kwainobva imwe yacho ndeye kurasirirwa. Zvakaoma wedwe. Anyways, I don't believe zvekunzi mari kurasirirwa kudidi vanhu vane mabeliefs avo akasiyana siyana. I understand that, but ladies and gentlemen, I want you to notice this. I want you to keep this in mind kuti mukomana uyu anonzi Nigirikini akabhadhara Rutendo, Tagwirei akabhadhara Rutendo kuti adile naGeza. Geza akafa, so family ya Geza yese they must go and ask kana kutoenda kunotaura somewhere chakuti aiwa toda kuzivawo kuti imimi pamanga muri kudhila naye mission yaito muzopiwa mari yese iyi yanga iri kuti muite zvipi nezvipi
kune munhu. I think izvozvi zvakuda kuti family yacho inge ichiita. Guys, information yemamuchitsvaga tatombokupai, munhu ari kufanira kutombinge achiinvestigate kwaiva kana muchinge musiri kunzwisisa mafiro akaita munhu. I think tatobatsirana ipapapa pane nyaya dzacho.